madokachera na Mhanduwe dzinoi nhau dzomanhoko 26 Kubvumbi. Nzara inoruma yobvamburudza wazhinji kumativi mana enyika. Kusanaya zvisvinuko mvura pabodzipo nokusaya kurongeka nokutsigiwa zvakazara nehurumende kwaparira nyika dambudziko ronzara. Mativi mana ayo nyika ari bekukohwa zvakare ukuwo kuoma kweupfumi kuri kuingidzira kutambura kwomhomho. Bazi romubatanidzwa wenyika dzopasi rese ratogara rapa chenjedzo yaro kuvatungamiri pasi rese kuti vakareka kuita bau pakufunga nzara inogona kushura seiya yakarehwa mubhaibheri. Izvi zvanyanya kukonzerwa nechirwere chedziwa mupengo chatekeshera chikavhiringa kushanda kunoita zvinhu zvose panyika. Mapazi akazvimirira ega ari kushingaira kuti wayamure mazana ezviuru zvavanhu zvakaringana nenzara kureketa kuno munyika yedu. Kanzuru yeguta roBulawayo yonyepa watengesi wezvokudya kuti vabve pavanotengesera. Kanzuru iyi yakapa watengesiwa mazuva mairi okuti wakatanure zvivakwa zvavo zviri pamugwagwa unonzi 5th Street muguta rimwe. Izvi yakati zvichabatsira kuti vaingidzire kuchenesa guta nokuti vawaise futi mumhera munzvimbo dzavanogara kuti zvivarerukire. Vari kuti motokari ndidzo dzavanoda kuti dzigone kusenzesa mugwagwa uyu. Chokwadi chiripo hacho ndechokuti wari kuita zvakarehwa nehurumende kuti makanzuru abvise vatengesi nevamwe vanozviitira mabasa omaoko kubva muguta, zvisinei nokuti paribe nzvimbo yokuwaisa iribe tsambwa nomanyara. Mukuita kunobenutsa pfungwa mumazuva aMugabe, hurumende yasunga mumwe mumiriri webato reMDC Alliance mukanzuru yeChipinge. Crispin Rambu ari kunenedzewa mhosva yokushora mutungamiri wenyika mutsambambozha yaari kunzi akanyora akatumira padandemutande reWhatsApp. Tsambambozha iyi kwai akati ari kufara nezvareketiwa naRamaphosa zvokututira mari kuyamura vanhu. Kwai akaingidzira achiti zviri pachena kuti vamunangagwa waribe chavanoziva kugadzirisa dambudziko rii. Zvasara kuti tione kuti chii chichabuda mudare redzimhosvaro, asi magweta ache akati ari kuona paribe nyaya. Toenda mune imwe nyaya. Mukuedza kudzivirira kutaika kwegore rowadzidzi, hurumende iri kuti vadzidzi vomunyika vanogona kufundzisiwa kuburikidza nenhefenyuro yeZBC radio. Danhori idanho rinogona kushanda, asi zvati zvazivikanwa kuti vachazvifambisa nomutoo upi kuti wadzidzi wese wawane zvidzidzo. Gurukota rezvedzidzo dzevana vadiki rati rakaita chibvumirano nenhefenyuro yenyika kuti zviitike. Danhori tinoimba richavhura mukana wekuti hurumende igone kupa marezinesi kudzimwe nhefenyuro dzomumatunhu dzinoita zvireruke kugona kufambisa masoko kuvanhu. Dzimwe nyika dziri kuita zvokusenzesa dandemutande kuita zvidzidzo nokuda kwedziwa mupengo, iro rati rabata vanhu 30 nomubodzi munyika yedu zvanyasi. Dzopasi rese. Nyika yeCuba yotumira wanachiremba wayo uyani kuSouth Africa. Cuba yagara ichizivikanwa nokuva nomachiremba akapepetiwa zvakakwana uye vanouyani pabasa ravo. Wendo huno yavatumira kuti vabatsire South Africa kuwisana nodziwa mupengo. Wanachiremba kuCuba ndio pokare wakanoyamura kumatariyana kuti wapfiwawo waite washoma sezvavari izvezvi. Tinoshuvira tusvinu pakuyamura nyika iyi. Dhamu guru rekuEthiopia rosimudza kureketa nomaIjipita. Izvi zviri kuita sokuwazvimbira nokuti America yakapindira kuedza kuyananisa nyikadzo, asi yakarerekera kumaIjipita. Chikonzero chokureketako ndocherwizi rweNile uhwo hwakajairika kusenzesiwa madiro nomaIjipita, asi rwendo huno vanenge vachiribe mukanawo. Zvati zvazivikanwa kuti hurukuro dzavodzo dzichapererepi, asi tinoimba dzichaita vagone kuwirirana kuti dhamuri ritange kunadzira magetsi. Parichaperera richange riro rechipfumbamwe pakukura pasi rese uye richapinda mabhiriyoni mana omari yokuAmerica. Chirwere chodziwa mupengo pasi rese chiri kukonzera kuuya kwenzara.
Kusaika kwokudya kuri kutarisiwa kuti kuingidzire nenyaya yechirwere ichi. Kunyika dzokumawirira, mamiriyoni ohuku ari kutoda kuurayiwa nokuti palibe vanhu vanogona kudzinadzira kuti dzidyike nevanhu vese pasi rese. Zvirimwa zvakaita sembatata, chibahwe, koroni nezvimwe zviri kutogona kupfira muvhu nokuti palibe vanhu kuti vazvishandise, nokuti nyika dzakazvipfigira kushaya vanhu nokuda kwedziwampengo. Zvikaramba zvakadari, kwemwedzi miviri inotevera, nzara inogona kutobata vanhu vanopfuura mamiriyoni 100 pasi rese. Zvinogona kuti kupfe vanopfuura 500 zviuru. Toenda kunodzomutambo. Chikwata cheArsenal chashohwa fani nokuti chabenudza vatambi vacho kuti vatange kuita nhadziriro dzokutamba nhabvu pokare. Izvi vazviita zvisinei nokuti kwakaisiwa mupfigwa munyika yavoyo, uye kuti waribe kuisa zvinoita kuti upenyu noutano hwavatambi hugochengeteka kubva kuchirwere chedzihwamupengo. Wakuru wechikwatachi waribe kuboeka kuti warekete, asi tinoimba wachazvirekera zvokusikinya tukonozvi. Tichiri kuingira ndiko, chikwata cheChelsea chati icho vatambi wacho wakaramba kuti wagokamuriwa mari dzomuhoro munguva ino yechirwere chedzihwamupengo. Vanhu wese washamisika nazvo nekuti zvimwe zvikwata zvese zviri kuita zvibvumirano nevatambi kuti zvirerukirwe pamari. Uku ndiko kupera kwenhau dzanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.